Agency Kumbo apindira zvekare panguva ino yatiri kuona kuti is the opposition panguva ino ichigara pasi vachiona ziyambi ziyambi aiwa achitoti 2030 is now a done deal. Opposition yosimuka ichiti tiri kuzozvimisa, hakuna constitution iri kuamendewa, hapana term iri kuextendewa. Saka pina mashoko ari kuda panguva ino, some are calling these people kuti vanhu havagara vari bribed, vari kungozviitawo maybe as a procedure yekunzi opposition yakaraisa zvayo. But saka pina mashoko amuda toko panguva ino naAgency Kumbo, ndoba subscribe or like on the bell icon. Anoposta picture iro ramuri kuona pamwe na opposition vachiti no to 2030 mudanyo rachiti we will carry the torch of resistance even if it burns our hands. Out of this resistance shall the citizens movement emerge. Don't draw unnecessary parallels, don't misinterpret messages, and don't create false contradictions. Let's focus. Zimbabwe, our target is ZANU-PF. We must stop entrenchment, we must resist term extension, and we must fight for the full implementation of the constitution, because yes, there is no constitution without the practical implementation of the textual commitments voted for by Zimbabweans in 2013. As a DCP, we must both defend and demand implementation of the constitution. Siyaya #DCP. Ndo mashoko anobuda panguva ino tiona kuti opposition ichiraisa iri kutargeta ZANU-PF ichiti hakuna zveterm extension, we are going to defend aiwa panguva ino the constitution. Sezviri kungoitwa nemamwe mafaction inoonekwa kunzi aligned to maall veterans in the ruling party ZANU-PF, kuti iri kuramba kuti zvikananda ngazvisaenderera mberi, maall veterans they are being sidelined. Sezviri kungoitwawo vamwe vagara venyika yeZimbabwe kuti panguva ino kana usina malinks nevairi in power oza kuti haudyi. Pina comment section medu zvafungira emo kudii pamusoro these developments. Pina comment section medu musana subscribe or like, wachete on the bell icon.